Muri sei guys? Nasi ndakagumbuka visingaita ndisikumbofara mufungi. Nenyaya yemumwe munhu ane makuwa. Uyu anonzi aniko DJ Sparks. Munhu wechiruma anoita makuwa kunge mukadzi kudaro. Aiwa, ndamukona zvangu murume. Indanga singamuziveka. Ndakazitanga kutomuziva musuno ndaenda pa YouTube. Ndakuona nyaya yakanzi Naiza boom director arohwa nogogo kudi. Ndikatirega ndiende pa YouTube channel ndimbonoona kuti ari kumbonyanyeta nezve. Zvandakaona ndaenda muchannel memurume uyu. Pana varume vanenge vakadzi asikana. Nyaya dzirimo unocheuta anodziwana kupiko. Dzakaita kuloda kudai so. Kana mufunga kuti kunyepa chimboendawo pa YouTube channel pake munoona pa Zim Reality ai. Munoona kuti murume anoita kuremerwa nemakuwa. Aiwa, sizvisine hazvo ka. Toda kutenda kuti iye nenyaya yake yemakuwa. Handi vanhu vakutoziva kuti ningirini director wakakoborwa negogo. Imika. Pana varume vane makuwa asikana. Inini hangu zvandoda kumuita da kumutenda nechipo chake chemakuwa. Da kumutengera dhuku. Damutengera vadhuku nekuti zvipo zvamwe zvinofanira kuda upi kukurudzirwa. DJ Sparks uya kutora dhuku rako. Une makuwa asingaite. Asi makuwa ako akanaka nekuti takazoziva zvakawanda tapinda mu YouTube channel yako kuti aiwa zvimwe zvinhu zvakatakura mvunge nekuda kwa DJ Sparks. Ndiende kunobika zvangu ndingatozoita nhodzerwa dzemakuwa.